you knelt and were converted. Jesus saved your soul that happy day. Now that He has led you from the broad road, never leave the straight and narrow way, narrow way. Don't turn around to the things you left behind. All those bridges you burned, don't try to find, try to find. Set your face like a flint and walk right on to the promised land. Don't turn around to the things you left behind. Someday you will reach the gate of heaven, and your rest on earth will then be run. There with Jesus you will live forever, in that happy land that needs no sun, needs no sun. Don't turn around to the things you left behind. All those bridges you burned, don't try to find. Set your face like a flint and walk on ahead. Don't turn around to the things you left behind. Don't turn around to the things you left behind. All those bridges you burned, don't try to find. Set your face like a flint and walk on ahead. Don't turn around to the things you left behind. Thank you. What does the church say? Amen. Tunamtenda group Christian Fellowship vacharamba vachitiimbira throughout the day. Iko zvinorega itimbopinda mukati mechidzidzo. Westgate Church Choir ichazotiimbira hedu time. I want to introduce you to Elder Machando. Antika, what does the church say? Amen. He's not a new person here. Pachurch pana tunomziva Antika. He's our friend. And he has been here before. So Elder Machando tudakutendai nekuvuma kushandiswa naMwari masikati ano takupa nguva yekuti mutitungamire pachidzidzo chemasikati. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nimwe yazviri pamwe chete. Tomupa mbiri nerukudzo nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Mutsauko pakati pangu newe ndewekuti iwe chataura usina maiki, ini ndinenge ndine maiki. Saka iwe unosungirwa kutaurisa, ini ndinotaura ndichibatsirwa nechichichi. Handitika zviri kungoburitsa pachena kamukoshero kwatakaita panguva ino kuti ini ndakati koshei iwewe nako. Ndosaka iwe usina kupuwa maiki, ini ndapuwa maiki. Saka ndopa uchatambudzika nhasi uchitsanangura nyaya yako usina maiki. Asi zvatichaita ndezvekuti tinoda kuti tipindurane mibvunzo tichibvunzana. Inini semazuva ese regai ndikurangaridzei. Ndine mirayiro yandinopa kune vanhu kana ndiri ini ndiri kutungamirira chidzidzo. Pamusana pekuti kana ndiri ndiri kutungamirira chidzidzo, inini ndinoziva kuti ini ndakagadzirira iwe hauna. Iwe uri kuziva because wakaverenga, asi kugadzirira unoita sei? Hauna kugadzirira. Saka chekutanga nditoti ndikaupa mukana wekutaura usataure zvakawanda kudarika inini because ndini teacher handika vanhu vanozoconfuse kaufunga kuti uri teacher zvobva zvashaya basa handiti toda kuti tidaro uye musandise pamedzo wekuzotadza kukutendeka kuti utaure futi nekuti ndienda kukuziva handitezika ukanzwa ndititi ndakuona asiri wati ndichadzoka kwauri ndiri ndakuona kamitiro kakupa wamboita ezvino zvandikupe mukana wekutaura. Chimwe chandiri kukumbira panapa ndechekuti izvo titry kuve as practical as possible patichadiscuss. Tichati tichiimba tichidiscuss. Ndisati ndaverenga Bible ndoda kumbotanga ndabvunza mubvunzo uri general. Tiri kuwirirana here kuti population yeZimbabwe iri kuenda ichiwanda.
tiri kuwirirana here isusu kuti population ichienda ichiwanda nyangwe zera reve chidiki riri kuenda richiwanda. Ndoda kubvunza mubvunzo kuti sei zvakamira zvakadai kuti vana mai vedu isu kare ndo vakavaka vana Handina, vana Nyazura, vana Lowa Gweru, vana Solusi. Zvikoro izvi zvakavakwa nevanhu vasina kufunda. Mubvunzo ndokuti isu tazofunda takavaka zvingani. Ndoda kuti toda kudzoka, toda kutaura zvinhu tidzoke pasi kuitira kuti patinosvika panyaya yedu yatiri kutaura tiwirirana kuti imimi mazoendeswa kuchikoro nemari yechemberedza ive kumusha, mazopedza mabereka vana vazhinji, makazovaka zvingani. Mubvunzo unongoda kupindurwa, hausi mubvunzo weifunga nazvo. Uri kuda kuti tipindurane tizive kuti izvo are we growing or we are not growing, because kana mari yekurima nzungu yakavaka Nyazura, mari yeproduct yeNyazura yakazoenda kupi? Because iko nezvi ndizvo zvikamona mangu kuti tiri kuita pressure pamaresources mashoma. Sekunonzi andizive kuti pano umwe here achauya kuzotiitira zvinhu izvi. Ndoda kuti mugopindira futi mubvunzo uyu pamuchapindura uyu. Mukatenderera kumaruzevha iye zvino muchiri vana muchakura, hakuna chechi yakanga isingaperi. Chechi dzevanhu vakanga vasingasenze dzaipera. Kusei dzevanhu vanosenza dzisingaperi. Handisi kuti panapa haina kupera. Ndiri kukombea zvinhu zviviri. Togona kutaura zvekumabhuku kana kuti zvekutafara kana kuti zvekupi. Kuti what has changed? Sei zvinhu zvedu isusu zvisingachaperi. Mubvunzo uyu mubvunzo wezvokwadi wandichakumbira kuti mundipindure. Muraro wangu wekupedzisira unoti kana une hope nyatsorara usanyepere kumuka, unotsikitsira odzirara mbichana paunomuka unenge wamunhu kwayo. Handireseka because hope muyedzo unotibata tese. Saka usauvharire kunze. Ndoda kuti muyedzo uyu ukubate mune zvakanaka okusiya uchiri muKristu. Handireseka saka unorara omba wazopepuka. Tangai mandiverengerawo Bhaibheri. Imhosva kumutsa munhu akarara, imhosva huru chaiyo isingatoiti. Handireseka. Anokuitira mashura. Varume zvandiri kuita kapanapa handisida kuti ndotaura nguva yakareba. Pamwe pacho ndinovarairwa. Mukaona ndavarairwa mundipa saini handika. Handidi kudarika 10 minutes ndichingotaura ndega. Kuitira kuti tichinjane. Handidi zvozvo. Saka ndokuda kupoda ndipuwa saini kuti 10 minutes dzangu dzakwana topinda mune zvimwe. Pashaya anovarairwa pachinhu ichi. Hande kuna Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19. Ndokumbira kuti mundiverengere pa verse ya 2 ne verse ya 3. Leviticus chapter 19 verse ya 2 ne verse ya 3. Speak unto all the congregation of the children of Israel. Hanzi taura nevana vese veungano yeIsraeri. And say unto them, uti kwavari, ye shall be holy, ivai vatsvene, for I the Lord your God am holy. Sezvo inini wamunonamata ndiri holy. Ye shall fear every man his mother, Zvikanzi umwe nemumwe anofanirwa kutya mai vake and his father, nekutya baba and vake. keep my Sabbaths. And keep my Sabbath. I am the Lord your God. I am the Lord your God. Condition yekutanga iri kupiwa naMwari ndeyekuti izvo, inini saMwari ndinoda kunamatwa. Ndizvo soka. Asi ndoda kunamatwa nevanhu vakafanana neni. Saka imimi munofanirwa kunge muri vatsvene kana muchida kunamata inini mutsvene. Ndizvo zvataurwa naMwari. Hatisi kuti ivai vatsvene, ndiri kutaura condition yasetwa kuna Leviticus. Zvikanzi the first thing ndamunofanirwa kuita, you must be holy. Because inini ndiri kwamuri kunamata, I am holy. Number 1. Number 2, zvikanzi umwe nemumwe, kuna Exodus rinoti kudza baba wako namai vako. Kuna Leviticus riri kuti itya baba vako namai vako. Ndoda kuti zvinhu izvi zviviri tizvipesanise. Kutya baba namai nekukudza baba namai vako. Saka kunokuzvi kunzi izvo, Mwari ari kutaura zvinhu zvake nekunaka kwazvo. Ivai vatsvene, muchitya vabereki, muchichengeta Sabata.
Saka zvinhu izvozvo zvitatu ndoda kuti ndizvibate panyaya iyi tigona kuti zvinobatsirana sei nesu pakuita zvatiri kuita seruko. Ndoda kutanga ndabvunza mubvunzo uyu mese munogona kundipindura. Nai mwana wamai vangu ndichibvunza iwe, ngatiti iwewe uri youth ombo wadanana nemusikana, iwe ne makore 12, musikana ne makore 12. Hapana chakaipa ndika. Andisi kuti pane chakaipa, ndiri kuti hapana chakaipa. Mukutodanana handisaka yes, iwe unoona pane chakaipa ini handisa ndachiona. Now madanana pamuri makore 12 ende sure une intention yekuroora hazvina kuipa handidika. Asi pamunodanana muri pamakore 12, makore 12 okuudzai kuti kudanana kunonakidza. Umwe akagara umwe pamakumbo, umwe akambona umwe akashama, umwe akambobata umwe mazamu, umwe akambopisa, anonyasinzwa zvinhu zvichifamba. Pari zvino inini ndiri kuti hapana chakaipa. Muri kudanana makadaro. Ngatichiti moti fambei ma 21 years. Muramba muchingodanana kamudananiro kenyu ke 12 years. Mukasangana mogara pamakumbo, mokisana, mobatana mazamu. Mubvunzo ochiti chamechuwa chii pakati pemuridzi werelationship nerelationship? Abvunza ngona komandika. Ndikuti pamuna ari kuda kuroora handitika. Asi zvaaita ari pa 12 ndo zvaari kuita manje iko zvinezvi pa 30 apa akunotarisana nekuroora. Ende futi zviri pachena ndezvekuti relationship yaari maari haana kuitsvaga iye, akaitsvagirwa nekamukomana ke 12 years. You get the point? Ndomba kaseta pace ku 12 years, kaseta pace ku 12 years, iye apa 30 manje ari kungokontinua nezvakasetwa nemukomana uya we 12 years. Mubvunzo uri kuti chamechuwa chii pazvinhu izvi zviviri, munhu kana relationship? Zvikanzi nemwana wamai yangu uyu chamechuwa munhu, avo vasina kutaura zvikanzi pazvinhu zviviri hapana. Munhu haana ndazviwa handiti unototerera kaini. Zvikanzi izvo papiwa hanza mbiri. Vamwe vati munhu amechuwa, vamwe ndokumba vati hapana chamechuwa. Changochinja munhu akuda kuroora, asi zvaari kuita mukuda kuroora zvakazvichiri zve 12 years. You get point? Saka by the end of the day pazvinhu zviviri izvi hapana chamechuwa. That automatically means kuti kunyangwe vakaroorana vanhu vaviri vane makore mazhinji vasina kumechuwa. Ndizvo zvoda. That means the relationship yavo ivo inodeterminwa nepace ye 12 years kunyangwe vakuma 40 years. Saka kana tichitarisa ndebvu tinoti munhu mukuru, asi kana tichitarisa pace yaakaseterwa achiri kurarama semwana, he is a married immature boy. Ndizvo zvoda. Number 1 ndo pandoda kuti ndoda kuti mungobata ipapo chete, mugumire ipapo, musaende kumwe kwakasiyana. Kuya kechipiri, regai ndibvunze, ndibvunza kunoku kune vachangosvika. Ndiregerero inini ndajaira izvi chinondifundidza kucamp meeting. Saka ndaburuka ikoko ndachaka kuita zvandinoita kucamp. Ndinenge ndakuparidza panguva isiri yekuparidza. Ndobvunza mubvunzo wechipiri. Regai ndibvunze youth, tichitaura nenyaya ye-maturity. Ndo zvatiri kutaura panapa. Nenyaya ye-behavior nevanhu, nenyaya ye-maturity. Kuti tione kuti chamechuwa chii pakati pemunhu naasiri munhu. Mwanangu handiti uri youth. Ngatiti uri panapa mwanangu. Ndoda kupa zita rekuti Linda. Linda waona mukomana ari kukuda kukuroora. Mukomana uyu ndi doctor. Ende zvinhu zvake zvakarongeka ikoko. Pane chingakutadzise here kuti akuroora? Hapana. Pamusana pekuti zviripo zviri kuratidza kuti munhu uyu akamechuwa. Mubvunzo oti uri kurangarira umwe musi Jesu anoti kuvadzidzi, imi vana vangu vadiki, tichese, asi aitaura nana Luke madokta.
sei Jesu aiti kuna Luke doctor, mwana wangu mudiki. Mubvunzo wangu wakaoma. Sei aiti kuna Luke the doctor, iwe mwana wangu mudiki, achitaura nemunhu akatobva kucollege. Exactly. Akanga achimuudza vana Luka kuti you can be academically mature but usiri spiritually mature. Saka vanhu vanoshandisa false values kumeasure vanogona kufunga kuti vatopinda kuwirirana newe vasingaziva kuti chaactual pamature pauri is the academics but spiritually you are not mature. Saka zvoreva kudai izvi unogona kuroorwa ne-qualified doctor asi wewe manje hausi kurwara. Ende iwewe kuba hausi kuda chii, hausi kuda doctor wewe, uda murume. But chakamechwa pamunhu waunaye udoctor asi kuve murume haana kuita sei, haana kumechwa. Zvinoisa pachena kuti vanhu vari kuparire nyatwa vanomupa mbiri yaunogona kukonewa iwewe kumupa, yekuti unogona kutoti regai ndiende ndokunyadzisai kubasa kwenyu kuti vazive kuti hamusi right, usikaziva kuti aiwa vari right nekuti as a doctor this man is mature but as a husband he is not mature. Mapabata. Saka zvinhu zviviri izvi Jesu akati apedza kuongorora ndokumva aziva kuti izvo pamazera ese evanhu hazvireve kuti kana munhu achikura zvinhu zvese zvinokura zvakafanana. Kune imwe level inogona kusara kumahumbwe imwe yatoo munhu mukuru. Saka panonzi youth budai kunze unosiya vamwe vadhara munomu muchikwati vadhara. Nyamba panyaya muri kunotaura panze mungadai muri mese kupi ikoko. Havana kukura pachinhu chipi icho. They are matured kune zvimwe asi pane zvizvi havana kumechua. Matimambozviona here kuti mukafamba iko zvinezvi mukapinda muna Second Street pane vasikana vanomira vasina kupfeka. Matimamboona kuti hasi munhu wese anomira ipo paya. Ivo vanotozviziva kuti vanhu vakuru havamire, vana vachamira. Handindizvona. And saka this is the reason why they appeal nezviri kuda vana. Ende vana zvoti kwadi vanomira ukazotera kumatunhu navanhu vaya vapera. Vana vapfuura nepo vozodzoka vavadzokera. Why? Asi ndikazodzoka pano ndapedza kuita izvozvo pakanzi vanhu vakuru sarai ndinosara, even if kuna umwe mupathfinder akura panyaya iyi kudarika ini. Saka inini ndinenge ndichiitira mupathfinder decision achifunga kuti vanhu vakuru vane zvavari kuronga nyamba chiri kurongwa hapana because pasara vana in terms of maturity panyaya iyi. I hope I'm making myself clear. Saka by the end of the day tinenge tashandisa a false value, a false measure yekukura kwedu. Sezvakafanana nyangwe vana vari kuzvikoro vari kufunga kuti vanhu vakuru vane zvavari kuronga kuti zviwande. Asi nekuti we did not mature in this respect chiri kunyatsobuda chaicho. Hapana, handiti yafa kai. Uyai timboimba mumakomrades. Been down into the sea. Oh, I've been to
been down into the sea. Hallelujah, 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 Lord, been down into the sea, Oh, Christians, can't you rise and yell? Been down into the sea. The glory is of Emmanuel. Been down into the sea. Hallelujah. Been down into the sea. Just hallelujah. Been down into the sea. I am born that I know I am. Been down into the sea. I am purchased by the dying Lamb. Been down into the sea. Hallelujah, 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 Lord, I've been down into the sea. Hallelujah, hallelujah, been down into the sea. Been down into the sea. Amen. Amen. Nakisisa Jesu aponesa irosoko rahura Jesu aponesa siwisa nikaze se kumirio kwenyanza chenzi anochituma Jesu aponesa imbanyi mudambuzo Jesu aponesa nebupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unoyamutsa Imbirani paguwa Jesu aponesa. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion, and it's good enough for me. It was good for all the Zionists. It was good for
Old-time religion, give me that old-time religion, and it's good enough for me. It was good for the prophet Daniel. It was good for the prophet Daniel. It was good for the prophet Daniel, and it's good enough for me. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion, and it's good enough for me. Makes me love everybody. Makes me love everybody. Makes me love everybody, and it's good enough for me. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion, and it's good enough for me. He will take us all to him. He will take us all to him. He will take us all to him, and it's good enough for me. Well, give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion, and it's good enough for me. It's good enough for vasinaungomwa doro regai ndikudze zvaipi zvinoitika kubhawa. Kubhawa mati mamboona kuti kubhawa vanhu kana risati ranyatsovabata anenge akagara kure nespika. Kana ranyatsomubata redhiyo anenge asingachainzwi nyange ichiririra pasi. Inenge yakutoda kuti iite volume yakati kurei kuti anzwe music. Ndoda kuti mubati mumboberai makadaro. Koze vakakura katakakura isu. Kune music yataiti rumba. Rumba tasingambonzi kuti vari kuti yaive yekutamba. Saka tikangotanga kurira motamba. Asi ukazorera vana Jim Reeves waiterera wakabata shaya. Mama pabata. Asi chinonetsa ukatora Jim Reeves ukamuisa kubhawa vanogona kutadza kumunzwa. Pamusana pekuti mavari mane noise kudarika iri kubva kunze. Mama pabata. Ndoda kuti mungogara muchirangarira izvozvo kuti ndo zvingori music. Regai tienderere mberi patanga tichitaura. Hai munonzwa vana vakaenda kuchikoro ndovataridza ndikamboona tinyatsona kuti vabata. Handizika ukanzwa Jim Reeves asingachanzwiki zvinoreva kuti mawari mane noise kudarika iri kuproducedwa naJim Reeves. Saka ndizoti chinoimbisa ndi Jim Reeves here kana kuti iwo unoita soba pazvimutu izvozvo iwo unosarudza izvaunoda. Now ndoda kudzoka tanga tichidiscussa nyaya yematurity muno. Tichidiscussa nyaya yematurity tikawirirana chinhu ichi. Kuti inini pandakamira panapa, if I'm making a decision for life, ndino make sure kuti inini ndazviitira decision inoenderana nematurity rimandiri. Handigone kuassigna that decision kuna someone else. Pamusana pekuti inozondi affecta nekuti yadecidewa nemunhu asiriye. Now ndiri kuda kuti tizobatanidza nebhuku raLeviticus. Chandoda kuti tisirane pachena panapa tisati taenda kure. Ndeyekuti izvo mukatarisa nyangwe ku early church vakatanga kutengesa zvavaive vanazvo vachiuya nazvo kuchechi. Anania naSafira ndokuhakira panyaya yavasiri convinced pamusoro payo. Ndokubva vapromisiwa kutengesa ndokuya nehafu yemari yavakanga vawana. Ndoda kuti muone nyaya iripo. Vamwe vakanga vauya nezvese, vamwe ndokubva vauya nehafu. Asi vakauya nehafu vakaita sevauya nezvese pabatei. Ndoda kuti munyatso pabatisisa. Saka kana tichitarisa nenyaya yeutariri, there is one problem inosuffer church dzese dzechisavadha wherever they go.
church is divided between two people, the immature and the mature. Vari kumahumbwe nevari paserious business yekuti even if you make a decision that you want to build the church, it's not the majority that build the church, is the minority. Why pamusana pekuti izvo hatimechuwe panguva yakafanana zvakafanana. Saka kuzotarisira kuti munhu ari kumahumbwe abike sadza rinogutsa unenge warasika. So patiri kutaura nenyaya yatichataura nezvayo, it's not an issue of the majority, it's an issue of the minority. Mapabata nekuti zvichakavhirwa patine zvatinenge tichitaura nezvatinenge taronga. Regai ndimbobvunza mubvunzo usiri uri simbo. Chechi iyo iri apo iyi ndichatendeka musandisimudzire. Munofunga kuti muri kuda mari kuti ipere? Ndichangotendeka. Mwanangu, nawe azive uyu ari kutofunga kuti anoda 4,000 kuti iite sei. Musachamisike nezvozvo. Nditaura kuti mafungiro edu taachitaura panapa kuti tinomechuwa zvakaita sei, nekuti imi muri kuzodaidzira 100,000 vanhu vachitofunga kuti tiri kuda 4, ende iye anenge anyatsoona kuti pari kudiwa 4, uyu haasi kuona pachidiwa mari. Andireseka pakangona ameno vamanyiri akana ndikanimbosiyana navamanyiri mwana wamayangu ndio ndombokusiya andiya nekuti haisi yekumakana nyaya. My sister mwanzadzi yangu irifunga 10,000 avari kufunga kuti 50,000. Uyu munun'una wangu ari kufunga kuti 80,000. Hanzvadzi yangu yakabata bhaibheri yetikaranga. Haufunge nezvozvo mwanzadzi yangu iri kutofunga kuti 100,000. Iwe ndada kudzoka ndakuchibvunza ndichidzoka rivhesi kumibvunzo yandambokubvunzai. Pa 100,000 unofunga kuti unofanirwa kuita mari kuti ikwane. Apa mwana mbozvifunda. Ana mbozvifunda. Akuziva kuti pari kudo 100,000 handireseka. Asi aziva kuti yake inofanirwa kuita mari kuti 100,000 iite sezvayo. Inotaniziva kuti ichawanikwa. Paichakudoonako ine nyaya yebati. Kuwanikwa ichaita sezvayo. Kuuya ichauya. Ende chechi inoyi ichapera shuwa. Ndotenda Mwari naizvozvo. Hanzvadzi pa 4 yako iya. Unofunga kuti unofanirwa kuita mari kuti ipere. Muziva kuti mibvunzo isati yapera ndichadzoka futi pa 4 yako. $3.50. 350. Mwana wamayangu yakuti izvo panapa tine vanhu about 12 vanogona kupisa. Saka tikaita 350 tinobva tangokwana. Chechi yaita sei? Chechi yapera. Ndichamukumbira agotendeka vanhu vacho 12 votomba tangopedza. Chechi yake inobva yaita sei? Inobva yangopera yakadaro. Mwana wamayangu unofunga kuti pane yako ndofunga ndakupa time yekucalculate. Uyu ari kufunga kuti $50. Ndakuchibvunza regai timbodzoka pa 50 ishoma. Vangani vari panapa vane $50 iri set aside every month for the building of this church? Mapabata ndiri kutaura 50 chete shoma. Hanzvadzi yangu kusanganisira newe ndotobvunza newe kuti pa 50 yako iyi pamwe pane vamwe vari kukusapota pamuono iwoyo. Muri vangani muri kuunza ma 50 acho kuti chechi ite seimba yangu rohwa ipera? Mabata mubvunzo wangu zvakanaka. I want to be honest with you, ladies and gentlemen. We have got big dreams but no action to support the dreams. Yeah. We think if we dream a lot, results will come. But by the end of the day, no matter how big or how small your dream is, why don't you support it as small as it is? Kungozvitaurira iwewe kuti izvo inini dream church yedu ndeye 100,000. What is my portion per 100,000? But unfortunately, the church has been segmented into two. Those who think they are poor and those who think they can manage. And those who think they are poor, they think they are justified to come to church and vopinda muchurch vogara chemahara nebuilding yemahara neroof yemahara vodzokera kumba vonotenda Mwari nekuti pakati pavo pane vapfumi. But this is not tichazobata. Inini ndiri kuti Mwari ari kuti
umwe nemumwe nepaakapiwa napo. Saka umwe nemumwe anoita chiroto chake ari kupi, ari kumba kwake. Oti chiroto chepachechi pangu apa, I have a $4,000 dream. Saka pa $4,000 dream, what is my portion? This is the reason why tisina kutabvunza varidzi vebuilding mumaoko kuti imari iri kudiwa. Tangotaura in terms of our dreams, what have we done to make sure our dream comes true? Do you think isusu as a church we believe it is a sin kutaurira munhu kuti usagare church yecheya yausina kutenga? Nguruzinoona kumbe macho uchibva uko uchitendera utsvaga cheya. You get when? But iwewe pa envelope yako hapana gore rawakambofunga kuti unoda cheya yekugara. Iwe paunenge uchibva kumba kwako unofunga kugara paini. Ndikungobvunza kuti paunopesesa makumba ako uchibva kumba wakananga pano pachechi. Iwe unenge uchifunga kuti izvo baba ako panapa ndiani varifanirwa kutengera cheya. Asi handisi rafu, handizvo ndinotaura kuti hapana rafu. Ndikutaura zvinhu zvakanaka kuti iwe uchipinda muchechi unofunga kuti cheya inouya nani. The reason why I ask that question, ndeyekuti isusu tichiri youth tiri kuchitumbidza ngadzi. Tisati taakusenza, we helped to build a church. We helped to buy the furniture. We helped kuita zvese nekuvaka kwayo. What makes you think kuti kuvaka ndekwe vanhu vakuru? What makes you think kuti baba ako that is what chinoita kuti mufunge kuti mudhara uyu achavaka chechi imimi makagara chii? Muchingobvunza kuti tiri kudya nei, sei tasvika kumadii tisati tadya, sei zvazodai? What makes you think kuti imimi you are passengers in this church? Andachitaureka makomredzi kuti munhu ane mari yekutenga airtime anotengera girlfriend mabanana anogara pacheya yaasina kutenga. Kana ndiwe mwanamai azviita handiri kuti wakapfeka sutu nemachenero wakaita plus nemusikana otoya naye kuchechi omuti garaya achigara pacheya yeumwe mukomana yakatenga neimwe izhazho yakabva yakabva ndomba yavo yanga yakutengera cheya. Munoona zvichiita here? Kungobvunza mubvunzo. Taureiwo kamakomredzi kungobvunzawo mubvunzo. Taurawo mwanamai. Hata usatombotenga cheya apa wakagadzirwa musoro. Saka young people, the reason why ndiri kudaro, next week we are making a collection and hapana ari kunzi uya ne50,000. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo iwewe une chivindi here chekuita walk through that gate empty handed to meet your master. Pamusana pekuti church iyi isiri kuvakwa iyi, it does not talk bad of us my elders. It talks bad of everyone else. If we do not do anything by church here, I want to tell you one thing for sure. Ndechekuti icharamba yakadaro kusvika nemoma vanhu vakuru mugoisiyo yakadaro yoita sechituko icho chiri chikomborero. So we all need to participate if our dream has to become a reality. And when we participate in whatever little that we have. And I'm making myself very clear. And that is Sosoka. If you have a 4,000 dream, let it be a 4,000 dream. If you have a 50,000 dream, let it be a 50,000 dream. If you have a 100,000 dream, let it be a 100,000 dream. But I'm telling you, and I'm honestly telling you, it is not difficult to build that church if we build it in unison. It will not be difficult to build that church. Mpana kungobva uchienda kumba uchirati zvidhina zvitatu zvepa window iro ndezvangu. And chidhina chimwe chete chinoita 26 cents. 26 times 3 ndo yako chete ngoti zvidhina ndezvangu. I am telling you, those bricks will take us a long way than nothing. Because there are so many people who can afford 3 bricks, but they are not doing anything because they are waiting for a time when they can afford a truckload. But that time might never come. Saka tikamira tese sezvatakaita muno. I am telling you, come next week, we can have that roof in place. But mambo calculate the order to umeno mwaka ya $10 panokuda mari pana. Kwete 100. Muri vangani? 300. Umeno mwaka uya ne 10.
That means every month to collect $3,000 isingarwadzi. Handisi kuti vari kuya ne300 ndisawaina ndiri kumbotaura ndiri kumbopa general. Umwe nemwaka ngouya ne$10 faithfully every month. Tinenge tichikuda ne$36,000 tikaiconverta neblack market rate ichechi yasisa inenge yapera. Inopera manjadzi usina kumboremewa. All I'm saying ndeyekuti izvo that $10 of yours inogona kutisvitsa places kudarika kwausiri kufungira. But the unfortunate thing ndeyekuti izvo you are looking at it as an impossible, and it remains an impossible. But if you segment it to your level, that church can be built. Ani mama nemaonera akasiyana nyaya akasiyana ani mama onero manyerego ni mama akasiyana nawo apana yafa ndakudzokera ndi relate ne verse yangu yandaverenga. Verse yangu kuna Leviticus chapter 19 yati chekuti kwekupedzisira yati chengetai sabata. Ndizvo zvandidika. Verse kana ichiti chengetai sabata iri kureva kuti kudii. How do we keep the Sabbath holy? Anjati. Usachikapo. Iwe. No, the Bible notice 6 days shalt thou labor and do all thy works. How do we keep the Sabbath holy? And happy and went by one. One. Murati msile sabata ubike. And we rest kunese and washing plates. Sorry. We worship God. Ushanyira vari kurwara. Manzo wabvunza wangere. Ndolamba kungobvunzawo ikesi inini ndine complication. Inini ndabvunza kuti izvo Bible rinoti izvo 6 days shalt thou labor and do all thy works, but on the 7th day thou shalt surely rest. Regai ndibvunze zviri direct. Kunonzi kuziresta kuita sei? Munhu aresta akunzi aita cease from his works. Andirezeka. Ndo pandiri kubvunza kuti mabasa enyu acho ndeapi? Uyati kubika, kuwacha, kuenda kubasa, amini kubasa ikoko, antika. Mabasa, uyari mabasa edu 6 days kutadza. Rechi 7 tombomira, rechi 6 torova, rechi 7 tombomira, uya akachange round. Andireseka, yes. Kurun our own business. Kuchaira mudzimba. Mubvunze wachiti, tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo. Kuti ndipo umwe nemumwe sezvaakabata. Ndizvo zvoda. Ndoda kubvunza mubvunzo munofunga kuti Mwari achauya kuzopa vanhu mubayiro wekuti hauna kubika musi weSabata. Ameno mubvunzo wangu hauna kuumatika. Kuti iwewe hauna kuwacha hembe dzako musi weSabata. Jesu otodzika kudenga kuzokupa mubayiro wekusawacha. Izvi iri panapa ndeyekuti Bible pariri kuti izvo 6 days shalt thou labor and do all thy works. Bible rakanga risingareve kuti kana wasenza kwa okay ukarega kuenda musi weSabata then unofanirwa kuzorora. Type yevanhu vakadaro hamuzorore. Pamusana pekuti kana maakuda kuzorora muchazopuwa leave kwa okay ndo pamunozorora. Saka ungazororo nebasa ra okay panapa. Saka Mwari manje achienda kudenga anoti umambo hwekudenga unofananidzwa nemunhu akafamba rwendo akatora pondo dzake dzine 10 akadzisira varanda vake akati occupy till I come. Pane imwe nzvimbo zvinonzi umwe akapiwa 5 umwe akapiwa 2
mwakapuwa rimwe chete. Hanzi nemusi kupedzisira ndomba zvazodzokwa. Mwari pari kuti 6 days shalt thou do thy labor. Akanga asingareve labor yebasa rawakazvitsvagira. Aireva labor yebasa remunhu ane mubayiro. Ndosaka Bible richiti kuna Hebrews nekuti zororo revanhu vaMwari richiku. Dei akavapa rimwe zororo haaizotaura zvevanhu. Iri ratiri kuzorora iko zvino izvi iri harizi redu. Ndere akatopedza basa. Apedza basa ndokutipa. Zvikanzi ndiri kukupai zororo iri kuti ve saini pakati pevasingazive Mwari. Kuti imimi neni tine relationship. Saka apa pamakazorora hamusi kuzorora kuti mapedza basa. Muri kuzorora nekuti ini mupuwe zororo ndakapedza basa. Asi kana imimi mazopedzawo renyu mozouya mozorora. Saka Mwari ari kuti inini rangu ndapedza. Ndinoita inventory yangu musi weSabata. Inini ora ndakakupa unofanirwa kuitawo inventory musi weSabata. Kuti riri kufamba here kana kuti harisi kufamba. Asi dambudziko riri kunetsa pamuSabata ndere kuzorora pamabasa ekubika musi usingazororwi pakubika. Because rekubika nderako. Maybe regai ndibvunze mubvunzo. Regai ndibvunze youth na youth. Amuna kupanzwisisa. All right. Matiteti. Sorry. Andi. Ndi explain zvangu kutaura. Ndiani mudiki pana? Pana mudiki here. Mukoma mudiki uya iwe uri ndiwa mudiki. Iyo watu mudiki kutaura kwangu. Nuna yoga na wasi yoga tingazvinzwa watozvinzwa. Handika. Ndiwandoda kutsa. Nyatsai kumuka tiitaurira. Bible rinoti Mwari wakasika nyika nemazuva matanhatu akazorora musi wechinomwe. Given. Handika. Apedza kuzorora pamabakasa ake ose akariropafadza akariita dzvene. Ndizvo zvoda. Apedza kuzorora akadaidza Adamu akanga asati ashanda akamuti zorora. Adamu aizororerei? Asina kushanda. It's a question of obedience. You get the point? Nekuti muridzi wekuzorora amuti zorora. Saka Adamu na Eve vakazorora vasina kuneta. Pamusana pekuti vakanga varipiwa sechipo nanyakuzorora. Asi ravo basa rakanga risati raitwa. Saka Adamu na Eve vakanga vasingazopiwi mugove wekuzorora. Vaipiwa mugove wekuita accomplish their own basa. Asi iri Sabata vairizorora because it was an instruction from their maker, the Holy God. Mwari apedza kudaro asika munhu anozomuti iye rovedza mwana nzira yaanofanirwa kufamba naye kana akwegura angazotsauki kubva pairi. Enda unoparidza evhangeri kumarudzi ose chive chapupu kundudzi dzose, ipapo kuguma kuchasvika. Ishu iri panapa ndeyekuti Mwari apedza kudaro aakupa aya ndo matasks aari kupa munhu asati ashanda. Ende pamatasks aya ndo pane mugove mapabata. Pamatasks apa zvapane mugove. Mwari pauri kuzorora musi weSabata uri kurefresha kuti uite matasks ako awakapiwa naMwari, kwete kwa okay. Ndo zviri pano. Saka paunenge wakazorora panapa, wakazorora for a job well done because you have been trading throughout the week. After trading you come and rest. Ndofunga mapabata. Saka hakuna munhu ane kodzero yekuzorora asina kushanda. Ndofunga pakajeka. Now ndo patava kuchibvunza kuti zvino vakashanda vangani. Handadzi ndikazvauri kuita kana ukaswera lese uri kusenza kwabhati handiteseka. Basa rako mwana wamai vangu ranga riri kuswera uchikanya zvidhina uchivaka chechi. Ndobva wati Mwari
chindipai nguva iyi ndiisenzese, mari yangu ichandisenzera. Saka Mwari haasi kukumbira mari because haanei nayo. Mwari ari kuti iwe une kabasa kandakasienda kuita sei? Kabasa ndima yako iwewe haifanirwe kurarira. Saka ndima yako iwewe nekuti uri busy kwa okay. Unofanirwa kuisenzerwa nezvawawana kubva kwa okay. Saka iwewe watuma mari yako kubasa kwako. Saka iyo iri kuita zvawaifanirwa kuita pamusana pekuti iwewe wakanotenga zvine value kudarika kuvepo kwako. Wakazviona kuti nini handizi electrician, I might not be of use to that house. Ndomba wafunga kuti chirega ndinoswera kuZimplatz. Kana waswera kuZimplatz, Mwari anoti chindipoka zvawaswerera kuZimplatz kuti zvichiita rako basa, so that I know you have been trading throughout the year. Amen. That's the issue iri panapa. So when God entrusts a man with a talent, wapedza kusenzesa talenda raMwari, azvigona kuti upfume muridzi wetalenda achibroka. Nekuti Mwari wamunonamata uyu, hanzvadzi aitombove kare akanga asingakontroliwe nemunhu. Miti yese yaive musango ndeyake. Saka aiti akati kuna Noa, enda unotema muti wemugofa ubuilde ark. Hakuna waikumbirwa, munhu aingonotema. Imini ndomba mazouya mbamagovana nyika. Mukati iri purazi rara mamosha, iri purazi rara machando, iri purazi rara dhure. Mwari akuda mugofa wako vakaimba ani yake. Ishu yapanapa ndeyekuti izvo iwewe manje nekuda kwemaresources emuridzi, iwe wakavaka pako pakapera, muridzi wezvinhu manje ndiye akukumbira pekugara pamusana pekuti ivo zvinezvi zvachinjana, shiri ndo yaakutera ane rekeni. Ndiwe wakutodetermina pesi, ndiwe wakutodetermina kugarika nekusagarika pamusana pekuti the resources that were supposed to be wild are now under your control. Do you know kuti izvo you eat more than your God? Do you know that at times our heads consume more than our God? Do you know that at times mota yangu inomwa fuel kudarika Mwari? Do you know that at times phone yangu yakadya kudarika chipo chiri mundiro? Do you know at times kuti kuna vamwe vanhu vane chikafu chakapinda mudumbu mavo chikabuda chakawanda kudarika zvidhina zvaakatenga pachechi apo? And do you know that you've got a lot of people who come here in comfort vodecide kugara panapa vachizvipanicha, reducing themselves to paupers when they are not paupers. Why? Because they think by inflicting themselves they are going to win heaven. We pretend to be poor when this poverty does not follow us for the 7 days. Hakuna unobva kubasa wachigara pacheya yakadai. Hakuna une mumba iko zvinezvi mune pakadai so. Hakuna mumane kumba ari kugara mukati metende. Asi musi wawakabuda mutende, Mwari ndiye akapinda mutende. And you pretend to be poor and not to be able. Zoto wakagara panapa, unenge uchitotaura panapa kuti chechi, I think we were over ambitious. Ita diki, tawaka pakati chete, ndo inowirirana nesu. Kana iri inowirirana nesu ngaimbopera. Yo yakakura tukuzona, vakaka yako kuona inowirirana ne ambition yako. Hapana. Why? Pamusana pekutizo, we labor too much for the perishable when that which does not perish receives nothing. Ndoda kukudza imese mugere panapa. Bibheri rinoti kana muchinamata muti baba vedu vari kudenga, tipei nhasi zvekudya zvedu. Mwari ari kuti when it comes to provision, it is me who provides. Ndoza paunenge totaura kuti mwana wangu kwaenda ndakamubhadharira fees, Mwari anotoshamisika because hauna capacity wewe yekubhadhara fees. It's God who is paying the fees. Unoza Mwari ndiye ari kumeka sure kuti izvo wadya. Hakusi kumira kwako iwe. Pamusana pekuti if God depended on an organization to feed his people, most of his people vangadai vasina kudya and would be blaming God. But muri kuziva here kuti economy yakashata zvayakaita. Why is it that the poor and the rich vese vakadya? Mukaenda mustreet kidyo nezvi akatoguta. Iwewe uri kukomplaina wakati iwe ndoza kuti unorora kukomplaina wakatodya ipapo wakatoguta. Muri kuziva here kuti nyangwe ari kufudza mombe akaguta. Munofunga kuti vari kufeedwa nani vanhu vese vanhu? Mwari ari kuita his duty of feeding the people, but the people are busy forgetting their duty of doing according to the demands of the master.
ngatimbotaurai ndida kubvunza iwe chechi yenyu ise isingaperi iyoyi handadzimira mubhuku zvakaitika rimwe gore iwe wakagara panapa zvakaitika rimwe gore district rakamboti hanzi ngatiitei hanzi ngatitorei mari yedu tiise muhomwe imwe chete topota tichitizo paroda kunovakwa tonovaka ipapo paroda kunovakwa tonovaka ipapo isu taipindira pamaubra west tasati tatombotenga stendi taisitiragura nekuda kutenga stendi yedu ndobva tagara pasi tikati varume ngatimboti tikadya mari yevanhu vari kuwestgate vaane stendi varikuda kuvaka isi tiri kusitiragura neekutenga stendi tinozoidzorera nei mari yatinayo koda tingomirira vari siriasi vavake isi tisiri siriasi kana tasiriasi tozoitiwo se pane kuvakirwa nevamwe ndo zvatakawirirana ndomba taenda kumusangano tikati isusu mupurogiramu iyi hatigone saka vamwe vanga varimo vakafunga kuti tiri kuoma musoro but hatakanyadza kuti tikadya mari yemunhu mari iyoyo ichatinetsa chikomborero chakazoitika ndechekuti vewestgate pavakazouya vakamba vati pfungwa yenyu iyi yekuvaka ndavemo meeting macho yakanaka asi isusu vewestgate dei mambotimira vabvundura maivemo havabvuka ndianaivemo you remember that vewestgate vakati haadei mambotimira timbotatarika tiriteka handiritesere kana pane pfungwa yakatibatsira nevamwe yekuti tisadye mari yevamwe ipfungwa yakaya newestgate tatavaviri manje kuvhoti saka haina kuzonetsa saka mubvunzo manje wochiti mambopedza kuvhaira kudaro saka muri mamene mutongo wakadingira ndo zvakatoitika hanzvadzi saka ndizoti apa munoda kutraya kuita sei zvamuri kuita what is your plan to make sure kuti chechi yamwari inofamba mati hanzvadzi asi yakupera issue yatiri kungoburitsa ndeyekuti that church can be built faster if we all participate. Inini, I don't believe in having big things. I believe in small things. I believe that iwewe ukaparticipate uyakaparticipate if we all participate church yamwari inokurumidza kupera. But unfortunately isusu vana machando we relegated ourselves kuenda kunze, and because of that church yamwari haiperi. No point yangu yekutanga youth mandibataka. We need to participate in building that church. If we participate, this church inokurumidza kupera. Ndo number one. Ipo pari kumbodi wa mari imbonitaura yechokwadi ndiana ari building committee imbori mari yechokwadi takataura zvakuma 70 to 80,000 US dollars. hanzi tiri kuda 70 to 80,000 US dollars chechi inoita sei inopera. Zvatoda kuita patinopedza discussion yedu toda kuti tione how we can come up with the 70,000 US dollars. Timbona kuti tinogona kuiburitsa here pa 1 month kana pa 2 months kana pa 3 months. Handicheseka. We just want to find out how we can build a church ne 70,000 US dollars. Timbona kuti tinoiwana here kana kuti hatiiwane. I will come to that. Yai my comrades. I came, power to receive from the Lord. This was freely given, and I found God in all.
there's a new name reaching down in glory. And it's mine, oh yes it's mine, yes it's mine. And the wardrobe and you sing the story. A sinner has come home, for there's a new name reaching down in glory. And it's mine, oh yes it's mine, yes it's mine. With my sins forgiven I am bound for heaven and for more to roam. In the book is written, saved by grace, all the good that came to my soul. Now I am forgiven and I know by the blood I am made whole. There's a new name reaching down in glory. And it's mine, oh yes it's mine, yes it's mine. And the white robe and you sing the story. A sinner has come home, for there's a new name reaching down in glory. And it's mine, oh yes it's mine, yes it's mine. With my sins forgiven I am bound for heaven. Never more to Ispambano sinzima la posera pasi.
Tabatis Pambanungila Nele Washia Ukosi Wezabulo Umshaba Izanjane Zinyawodan Vetelo Emtini Nakore Sizo Hamba Sibambeni Zanja Tabatis Pambalu Bungilandile Telene Calvary is Pambano Sinzima La Pose La Pansi Nawe Tembe Ganjalo Ugusagu Yesa Tabatis Pambano Mila Nele stuck on every hand, and we cannot understand all the ways that God will lead us to the blessed promised land. But you guide us with His eye, and we'll follow till we die. We will understand it better by and by, by and by. Oh, by and by, when the morning comes, yes, when the saints of God gathering home, we'll tell the wonderful story, how we have overcome. Oh yes, we'll understand it better by and by. Oh, by and by, when the morning comes. Yes, when the saints are gathering home, we'll tell the wonderful story, how we have overcome. Oh yes, we'll understand it better by and by. We'll understand it better by and by. Number 1, vesi yedu yataura nenyaya yekuzorora nemusi weSabata. Pakati apa yati kudza baba wako itya baba wako namai vako, ngatimbosiyanai nayo iyi yatsokodzerwa makuseni. Pekutanga pacho yati izvo, be holy as I your Father who is in heaven is holy. Mubvunzo wekutanga wandinoda kubvunza ndewekuti izvo Bible rinoti in this gospel tichataura mavhesi nemusoro tozongoaverenga kana kuri kuti tatadza kuwirirana. Zvinogoneka here kuti munhu anogona kurarama a righteous life?
mungondipindurawo musandityisidzire because kune zvandichatya manje ndashinga ndanyatsokuona iyi ndashinga. Zvinogoneka here kuti munhu anorarama a righteous life? Tinobvumirana here kuti Paul anoti pane rimwe nzvimbo achinyora mubhaibheri anoti zvandinoda handizvo zvandinoita. Ndinenge ndichida kuita zvakanaka asi wanike zvakaipa zvinobudamo. Zvino kana zvakadaro ndinoti handisisirini ndiri kuzviita. Tobva tanyora imwe vhesi kubva mumashoko imomo inonzi ndinopunzika ndichimuka. Handitezera kunyangwe isimo mubhaibheri but kupunzika ndichimuka is an ordained position yechechi. Zvoisa pachena kuti kana munhu achiti ndinopunzika ndichimuka anoreva kuti izvo ndinotadza ndokonfesa. Handitezera ndoregererwa ndotangisa ndokupunzika ndichimuka. Mubvunzo woti ndiri kubvunza mubvunzo uri simple. Kana inini machando ndiri chidhakwa ndichimwa doro, pakumwa kwangu doro chivi changu chiri chemagirlfriend, mapabata. Rimwe zuva ndoya kuchechi koparidzwa ndoregedza magirlfriend ndotanga kupinda chechi ndichimwa hangu doro rangu. Handitezera ndiri kupunzika ndichimuka here? Batai makadaro machikwete. Kochitiwo inini dambudziko rangu raingori magirlfriend chete. Ndokumandaregedza magirlfriend angu ndomandauya kuchechi. Ndokandasiya imwe shamwari yangu ikuita zvemagirlfriend ichiko kubhawa. Inini ndazoya munomu ndozosangana noumwe musikana obva angondivhiringa ndombomupfimba torambana ndozomupfimba torambana. Inini kana ndichidanana nemusikana uyu kwangu kunonzi kupunzika ndichimuka here? Andiri kubvunza mubvunzo wangu hauna kumbooma. Ndiri kuti waraiti towirirana kuti kwangu kupunzika ndichimuka koko shamwari yangu yandakasiya kubhawa. Hanzi yakapunzika nekusingaperi haatombomuki. Vari kubhawa vakaita upombwe vakawa, ari kuchechi akaita upombwe kupunzika ndichimuka. Asirizire handi ndizvo zvanzadzi. Hakuzi kupunzika. Saka kupunzika ndichimuka ndikuti hapatorina kupunzika ndichimuka. Now bhaibheri panapa riri kuti